Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenye skimba no fumura no itama. Timu yangu ndipo mwita si katatoka zvakare zvikupisa na skimba yako zvikupisa tope timu yangu. Pachacha pira pana zvikupisa pana simu kwa beji pacha subscribe so that musale pata zvese zvichitika zvikupisa pasori kondo TV ndiji. Sasa topira miyedi anas chayade mabhero kubva ku Infinity Bells irupa mabhero nemtengo wakadera mabhero akanaka manyamalati saka nzweza vari kuchaira vari kuti ivo kwauriko kuonosvika nebhero rako. Infinity Clothing Bells, Mabhero Suppliers, Mabhero ese aripo. All sealed bales available in stock. Order yours today. Bhero rako rinosvika kwaunogara within 24 hours. Delivery free all over Zimbabwe. Contact us on 0773 457811. 0773 457811. Infinity Clothing Bells, Mabhero Suppliers, Mabhero ese aripo. Right, chinobira mnyeda nazidanya inosterisa mchoni meunge mkoma wa fanchani anoti Tinashe akapondwa nemuimbi Silent Killer chekuti izvo vakutonzi azvina kumira mushe uyu mukomana kunzi akarohwa neSilent Killer nevamwe vakomana 3 but zvisine zvinhu zvemeka kubva kuna DJ Fanchani vachitaura chii chakaitika asi pari zvino yeSilent Killer akasungwa. Moms kuma around 7 am moms vachichema vachiti vaudzwa kunzi Tinashe arohwa akafa pari usiku. Pane munhu auya kuna moms akavaudza kuti mwana wenyu akarohwa usiku akafa. Anzi akazongoita zii vafa munendo last vakapedzisira kumuona ari zii. Kukaya mumwe vataura same thing kuna moms. Then moms vavandifonera vachichema anzi munini wako arohwa akafa kuNational. Then ndabva kumba ndikatora sekulezi yangu Bapamela tikamanya ku police station, Mbare police station. Zvikanzi kuna munhu ambonzwa panapa. The reason why tamanya ku police station ndekuti arohwa nevanhu 4. Yanzi arohwa neanonzi LB, Silent Killer naDoni nemumwe mupurisa angari musivi. We don't know kuti mupurisa wamachokwadi or not. Mupurisa yanzi anga akamisa cheni vachimurova akamisa cheni. Then I think vakazomsiya vaona munhu aflat azi. Saka tafunga kuti pamwe munhu aendeswa mapurisa since panga pane mupurisa. Ndosaka ndamanya notsvaka ku police station Mbare police. Zvikanzi hakuna munhu ambounzwa akadaro. Matapi police hakuna munhu ambounzwa akadaro. Then tenda pacaravan yepamusika. Zvikanzi hatina mvura tanzwa kesi yakadaro. Patazoenda kuStodart police because vanhu kumarainonga vachitaka rowerwa kuna Mhlanga. Stodart police kati hatina mvura tanzwa kesi yakadaro. But we explained kuvanhu kuStodart police kuti ndo mafambira zvaita mukomana arohwa nakomana 4 including mumwe anga akamisa cheni. Mapurisa aStodart akati nyaya yako iri serious saka arohwerwa kupi. Tikataura kuti arohwerwa kuna Mhlanga. Then mapurisa akati ngati handei mutsai mota tese tiende. Mapurisa akatora mota futi dzavo tikaenda pai police station. Tikaenda kunonzi kuna Mhlanga. Kuna Mhlanga ndiko atazosvika Silent Killer ari panze achiputa mbanye nakomana. Ko tikubvunzwa kuti Tinashe watiunzwa kunzi akarohwa ari kupi. Silent Killer kutanzi akamborara ake ari mukati akazorora akarara ake mukati. Tikunopinda mukati nakulezi wangu atikuona mukomana akarara pamubhedha pakazara ropa pasi pakazara ropa. Silent Killer neropa patrousers. Ko muri kuchengeta munhu akadai so pana ndo patatanga kupinda muchiki. Mapurisa vatongo mukomana anga asiri kugona kutaura. But papa Sumunga akataura akati ndarohwa nani na LB na Silent Killer na anzi Doni anowanika paGuli nemumwe wechifuwa ndimuzive anga achichiti mupurisa. Ndo pataura mukomana. Mapurisa achingonzwa izvozvo Silent Killer was there vatongomisa mucheni. Vataendesa mukomana Silent Killer vaendeswa police station. Mapurisa vatirauda kutora nyaya varatadza kutora nemukomana because anga asiri kunyatsotaura mushe. Vavari suggesta kuti chimbomhanya naye kuAR hospital.
now tiri kuarira hospital naye service ingori slow but tiri kutry kuda kuti zviite ball zvifambe neproper procedure because makoti haadi maripoti anobva maprivate hospital. Police station yasuggesta kuti nemakwadziro ta munhu you need to go to government hospital. That's why tiri parira hospital but izoso aitwa x-ray tamirira kuona result yacho nekuona doctor pamwe achasonwa we don't know but kana ane concussion musoro manje ndo patiri kutya kuti pamwe nawo anogona kutopedzisira ita atozoshaya cause haana kana simba ende sitas yacho ma1 pana so ndo ma1 atiri ma1 pakaipa. Iye mukomana ambozama ake kutaura maitikira zvakaita anzi silent killer nerimwe boys vane mukomana waitsvaga wavaida kurova here kana kuti kuita nawe deal. Then my brother Tinashe vati shamwari tiza vakomana vada kuya zokurova sana silent killer vakazvinotisa kuti ndo zvaitika ndokubata mukomana kuti iwewe watizisa munhu wedu vavamisa chain because vanga neofficer we don't know kuti mupurisa here wechokwadi asi tazikanwa zita rake kana kuti ari kupi kana kuti kupi. Ndokumurova kuzomusiya ari flat saka pakaipo ma1 apana here ane namba muponere ziso regondo apana here ane namba muponere ziso regondo pane maseleba kabuda offside nezuro pane maseleba kabuda offside nezuro etinoinau peshona kwete chindau zichiverengwa naye wenyuskimba anofumura anoita